Yes, Ngoma Jeff Judah maswere. Maswera si. Menokurisa ikoko. Kuri nani tinongodaro. Ndatirega ndibate mukoma Jeff Judah kwekangwa kadiki maybe 10 minutes zvayo kuti resolution number 1 yakapasa. Vakutaura kuti vakuda kuextenda term kusvika 2030. Toita sei pakadaro? Ya zvinowanzoitika ndezvekuti in all regimes maregimes ose anosvika patinoti paclimax, highest standard, highest level yavo before the fall. So because ZANU-PF is an evil machine, evil machinery, every evil, it destroys itself by evil. So every evil system inozvidestroya yega ichiseenzesa uipi hwayo. Saka the moment yatinoti yasvika at its highest ndo painodonha. Tine maexamples. Kuna akatitenderedza nemamwe maexamples atakaverenga muno. Yerude munorangarira mugumo waakaita. Vanhu vakamuti ndimwari. Vachikatya mara akataura nevoice rinenge raMwari, mutumwa waMwari akamurova. Akafira ipapo akabva abuda honye kamwe chete. Vanhu vakasema chitunha chake. Chakaita kuti Faro adhifitiwe kuIjipiti. Enhau yekuti akanga asvika at his maximum. Tiri kutaura zvenhoroondo dzekuverenga tisati taenda pane nhoroondo dzakatipoteredza. Then wakada kutarisa panguva yaAbhurahama apinda munyika yeKenani, anonzi naMwari, Abraham, hongu nyika iyi ndakupa iwewe. Asi zvandakupa nyika iyi, akanga atanga anzi enda unotora tsiro, ugouya negondobwe, ugouya nehanga, ugouya nenjiva, ugoita chibayiro. Saka panguva yekumadekwana manje akaona rima raityisa. Aona rima rinotyisa Abraham, akaona zhenji remoto richipfuura nepakati pemoto wechibayiro. Ndo paakanzwa voice raMwari richitaura zvikanzi, Abraham, nyika hongu ndakupa. Saka zvichaitika ndezvekuti vana vako vachaenda kune imwe nyika iri kure, kureva kuti kuIjipiti. Vachanoitwa uranda hwokutambudzwa hwokushungurudzwa. Then kana vachinge vashungurudzwa vatambudzika, rudzi rwechina ruchadzoka panzvimbo panapa vachauya kuzondinamata. Zvino ndaita sungano newe Abraham, but iwewe chigara panyika ino uri mutorwa, uri muranda, uri mufambi pairi. Chikonzero ndobva chapiwa. Zvikanzi nokuda kwekuti zvivi zvevaAmori, those 7 nations, zvigere kuzadza mukombe wezvivi, measurement yacho. Kana uchinge wazara, nyika iyi ndichaibvisa kubva kwavari ndobva ndaipa kwauri. But zvinhu izvi zvichatora 400 years, kureva kuti zvichatoitika panguva yevana vevana vako. So Moses achitumwa naJehovha paye kuti enda unotora vana kubuda kuIjipiti. Zvichinzi ndaona kutambudzika kwevana, hapasipo pakange pane nyaya yakanga iri pakati pesungano yaAbhurahamu naMwari. Mwari atovimbisa kuti ndichazonovatora vana vako after 400 years, ndovapa nyika ino yauri mutorwa. Asi nokuda kwezvivi zvevaAmori hazvisati zvadzikisika. Saka zvivi zveZANU-PF zvekuteura ropa, kumbunyikidza, upombwe, kuba, utsinye, kuita mashiripiti, masaramusi, mashura, kuvhundutsira vanhu, kureva nhema, kuuka, you name them all. Zvivi zviri kupinda mumukombe. Saka kunyangwe isusu takaita hasha dzakadii kana tikaita shungu dzakadii, kana pamberi paMwari mukombe weZANU-PF usati wazara,
hatina zvatinogona kuita ZANU-PF. Ndosaka muchiona kuti even mukombe waHerudhi wokufa achiora akapara mhosva dzakawanda dzekuteura ropa, but Mwari haana kumbomuranga kusvikira zvivi zvake zvazadza mukombe. Saka zvivi zveZANU-PF zvine mukombe wazvo. Mukombe wazvo iwo kana uchinge waguta wazara ndo unoita kuti anditi unoziva ari kuti makaverenga nhau yekuBhabhironi kuti Bherishezari mwanakomana waNebhukadhineza akatora mudziyo yekutemberi pamazuva anaDhanieri naAbhedhinego naShadhireki akaitora akainwira nevaenzi vakadidi, vakaona ruoko rwakanyora pamadziro kuti mene mene tegero fastened. Kana umambo hwenyu hwaedzwa wapimwa wadonha hauchakodzera. So by the same measure ZANU-PF. Saka rega nditaure kuti ZANU-PF tinoenzanisa nechii? Nazi Party yakaita hondo namarudzi ese, yakaponda vanhu, yakadii mukombe wacho pawakakwana vakakundwa. So Italy neJapan dzakanga dziri shamwari dzeGermany, yanze the triple attempt kune vakaita history, vakange vachiwadzana. Saka mikombe yavo yakazara panguva imwe chete. Kutongwa kwakauya pamusoro pavo, vakakundwa hondo. Ndosaka zvinzi unorwa pasina kana Jehovha Mwari wokudenga asingarwi, uye unorinda guta unorinda pasina kana Jehovha asingarindi. Saka nhau yaZANU-PF tine next door yavo yeapartheid government yaita undunya iwowo for 40 years. Zvino 40 years dzichikwana, mukombe wavo wakanga waguta, ndokubva vabviswa nekunyadziswa. ZANU-PF yakamirira kunyadziswa izvozvo, hazvina chinozvimisa kana munyengetero. So ndinonzwa tsitsi neurombo kuvaprofita vanoedza kunyengeterera ZANU-PF nemabhishopu vanoedza kukumbirira ZANU-PF naMnangagwa vamwe vachienda kuState House, vanenge vachitowedzera mhosva dzeZANU-PF kuti mukombe weZANU-PF uite faster. Saka ZANU-PF yagara kudonha kwayo ndikoko. Saka vanhu ngavasatya, vanofanira kutofara vanhu kuti kana azviita muchindarume kuti ndiye munomutapa achichinja constitution sezvaanoda, zvinoreva kuti akafanana naMwari. Halo? Zvinoreva kuti akafanana naMwari. Zvinoreva kuti pamamiliyoni evanhu vari muZimbabwe hakuna anomubvunza, iye ndiye Mwari. Ndosaka vanhu vangu vachitya kuti tarirei mune zvino vakazoenda kwavakasaina, takuwara nevision 2030, takuwara nevision 2035. Ai, kunyange wakati vision 2050 or vision 2000 hazvina basa, hazvina basa rese. Nokuda kwekuti ko Smith aita sei pazvivi zvevarungu veRhodhisia, mukombe wacho wakazadzikisika panguva yaIan Smith aitaura achiti there shall be no black majority until 1000 years. But makamuona akafa sehwerengweshwa Smith. Akafa zvainyadzisa, akafa ari kumaruzevha, but at least he left behind a good economy, vanhu vachishanda, vanhu vachidya vachiguta, asi nokuda kwemukanwa make maibuda mashoko akadhakwa akaora. He was punished. Zvino kuzoti ava veZANU-PF vacharangwa zvakadii? Kurangwa kwavo kukuru kwakavamirira. Makaverenga nhoroondo dzakawanda munyika dzose kumarudzi ese dzinongodonha madonhero mamwe chete. History has a tendency of repeating itself kumarudzi ese nekunyika dzese. Kana kuchenjera kunoita vanhu kana kuda kuonererwa, kuita manyawi, kana kuda kuziva maningi, hapana chitsva pasi pezuva, mugomo wacho mumwe chete. Nyika ine Mwari haana kubatsirana neZANU-PF kuisika nyika iyi. Takangozviziva kuti Mwari paisika nyika
ZANU-PF yakanga isipo, but dai ZANU-PF yakanga iripo vachita takanga tiri madhaka boy tichibatsira nokanya dhaka Mwari paigadzira nyika yeZimbabwe, taiti hayo ZANU-PF ichatonga kusvikira Jesu achiuya. Iro shoko ravakatotaura kuti ichatonga kusvika Jesu achiuya, varitoone mhosva vakatowedzera futi pamusoro pedzimwe mhosva dzavakaita kudhara. Saka kurohwa chako cheko kukatarisana navo. Ndosaka muchiona kuti Goliath weGati wemuFiristia ainzi was a champion. Mwari kana paita munhu anenge achinzi champion anoita kuti anyadziswe nechinhu chakazvidza. He was a champion. Yanga iri mhare achiita mashiripiti nemasaramusi echinyasaranda akanga anawo mweya woubumbwa. Rakanga riri bumbwa guru iyeni kiri Goriath weGati muFiristia mukuru, bumbwa remabumbwa. Rakanga riri bumbwa. Zvino kwozoti kuti tubumbwana utatu kuzvita ana Munangagwa muno Mutapa havasi bumbwa guru rakanga riri kauye Goriath Gati. Kwozoti kwoita ana Munangagwa tumabumbwana kawa. Turungobumbwa pese pese nobumbwa hwacho tichitry kubumbwanisa munhu wese. Zvina basa izvi. Ndo mashoko angu kuti ndavasambutya izvozvo. Aiwa, tinotenda mukoma. Nyika kuisunungura tiri kutozoisunungura ende tichatodzoka futi pa.5 apa tichitotaura. Right, mangozvinzwira hanzi chiri musakasaka ngatirambe tichizvinzwira mashoko makukutu kubva kuna mukoma Jeff Judah. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, to it's bye for now. Let's meet in the next video.